Ava vadikani, tinokuchingamidzai madekwana ano, nguva ichifamba, mazuva achipera. Mazuva achitiperera ekuti tinosangana nemusiki wedu. Takafanira kuita zvakanaka, takafanira kuita zvaanoda. Sokupera kwezuva, madekwana achisvika, zuva richipinda muna mai varo, ndozvakaitawo kupera kweupenyu. Hakuna kumirira kuda kuzotanga kunamata Mwari mazuva ako madekwana. Nguva inotadza kukwana, rima rinokusvikira nokukurumidza, nekuti hauzivi kufamba kwemumvuri, hauzivi kuuya kwerima. Gara wakagadzirira kusangana nemusiki wako. Aiwa, hama vadiwa, ndinokuchingamidzai pachirongwa. Muparidzi anoti zvatinouya zvakare nechimwe chidzidzo. Nhasi uno chidzidzo chedu chiri pana Mako wakare. Takabva pana Mako 5 tikati pane zvinhu zvakada kufanana kubva patinobva paMako 5 tichipenda pana Mako 6. Kubva pana Mako 6 panotaurwa zvokusvorwa kwaJesu paNazareta, vhesi 1 to 6, tichipindawo pane vane 12 vanotumwa kuparidza nokuporesa. Tikati pane kahukama karipo kanobatanidza zvinhu zvose. Nhasi uno takanga takafanira kupinda muchidzidzo chokuvurawa kwaJohane Mubapatidzi. Izvi hatingazvisiyewo zviri zvega, tinofanira kunge tichizviinzanisa nezvose. Kana zvichinzi Johane Mubapatidzi anenge achivurawa, zvinenge zvichimboreveiko? Naizvozvo nhasi gadzirirai kuti tidzidze pamwe chete. Handini ndoga ndinodzidzisa, kwete, neniwo ndinodzidza kubva kwamuri. Tose tinodzidza panguva imwe chete. Saka Mwari ngaatitungamirire, aropafadze shoko rake richaverengwa, agoropafadza miromo ichataura nenzwi rake, agoropafadzawo nenzeve dzichanzwa, kuti dzivhurike nemwoyo yedu ivhurike, imugamuchire. Muzita raBaba nereMwanakomana neMweya Anoyera. Amen. Amen. Karombo kamanga muchinzwako kakaimbwa naAdelaide Proctor muna 1862. Asi vanga vachiimba hazi riAdelaide Proctor. Adelaide Proctor ndiye akanyora karombo ako kanonzi The Shadows of the Evening Hours. Vaimbi ikwaya inonzi Altar of Praise, Man's Chorale. Vakaimba karombo ikako. Ehe, madekwana asvika, zuva ropera, topinda. Tisati tapinda kubva chapter 6 verse 14 kusvikira verse 29, ndoda kuti ndimbokuverengerai zvishoma pana Revelation chapter 11. Revelation zvakazarurwa chapter 11. Ndongotiverengerei zvishoma, manzwi mashoma shoma kusvikira verse 14. Handisi kuzotaura nezvazvo, ndoda kuti mungozvinzwira chete. Zvino ndakapiwa rutsanga rwakaita semudonzvo, zvikanzi, simuka uyere temberi yaMwari neatari navanonamata mairi. Asi siya ruvazhe ruri kunze kwetemberi, usaruyera, nokuti rwakapiwa vahedheni vachatsika guta dzvene mwedzi 42. Ndicharayira zvapupu zvangu 2 kuti zviprofite, zvakapfeka masaga, mazuva ane churu china 260. Ava ndiyo miorivhi 2 nezvigadziko zvemwenje 2 zvimire pamberi paShe wenyika. Kana kuno munhu unoda kuvakuvadza,
moto uchabuda mumiromo yavo uchiparadza vavengi vavo. Kana kuno munhu unoda kuvakuvadza, unofanira kuurawa saizvozvo. Vane simba rokuzarira denga kuti mvura irege kunaya namazuva okuprofita kwavo. Vane simba pamusoro pemvura kuti vaishandure ive ropa nokurova nyika namadambudziko ose nenguva dzose dzavanoda. Kana vapedza kupupura kwavo, chikara chinokwira chichibva mugomba rakadzika-dzika chicharwa navo, chichavakunda nokuvauraya. Mitumbu yavo icharashwa panzira dzomuguta guru rinonzi nezita rokufananidzira Sodhoma neIgipita, pakaroverwavo Ishe wavo pamuchinjikwa. Vanobva kuvanhu namarudzi nendimi nendudzi vachavaona mitumbi yavo mazuva 3.5 vasingatendere kuti ivigwe mubwiro. Navanogara panyika vachafara nokupembera pamusoro pavo vachitumirana zvipo, nokuti vaprofita ava vaviri vakatambudza avo vanogara panyika. Zvino mazuva 3.5 akati apfuura, mweya woupenyu wakabva kuna Mwari ukapinda mukati mavo. Vakamira netsoka dzavo, kutya kukuru kukawira vose vakaona. Ipapo vakanzwa inzwi guru rinobva kudenga richiti kwavari, kwirai pano. Vakakwira kudenga negore, vavengi vavo vakavaona. Zvino nenguva iyo kudengenyeka kwenyika kwakavapo, chegumi cheguta chikaputsikira pasi navanhu vane zviuru 5 vakaurawa nokudengenyeka. Vakasara vakatya vakarumbidza Mwari wokudenga. Nhamo yechipiri yapfuura, tarira nhamo yechitatu inokurumidza kusvika. Amen. Mazvinzwirawo kamoga. Takaenda kuna muprofita Zakaria kunotaurwa zvimwe chetezvo pamusoro pemiorivhi miviri. Chandanga ndichida kuti mubate ipapo ndechekuti chii chinonzi chigadziko chemwenje. Zvikanzi vanhu, mapanzwaka, zvinowanikwa pavhesi 4 nepavhesi 5. Zvikanzi vanhu vakaita semiorivhi. Miorivhi inobudisa chii? Mafuta. Mafuta ekuita sei? Ekuisa mumwenje. Inotipawo zvakare mafruits kana kuti mavegetables. Maolives dzimwe nguva kuMiddle East vanoshandisa semavegetables. Zvinonzi kana muti wavo wakazora muviri wako, hanzi muviri wako unoita ganda rakanaka chaizvo. Asi patanga tichida apa ndepekuti chigadziko chemwenje. Zvikanzi muprofita Zakaria unotaura zvimwe chetezvo pamusoro pechigadziko chemwenje. Imi makanzwa patakaverenga pamusoro pechigadziko chemwenje chakavhenekera chingwa. Naizvozvo zvakazarurwa ari kupupura pamusoro pezvatakataura pakupedzesera patakanga tiri vane 12 vanotumwa kunoita sei? Kunoparidza. Vakatumwa nani? naIshe wedu. Vane 12 ndo vatakati ndo zvingwa zvokuratidzira. Zvingwa zvokuratidzira zvinoita sei? Zvinovhenekerwa nemwenje. Maona? Vakazova zvingwa sei? Vakava zvingwa nekuti vakanga vana Jesu, vakasarudzwa kunzi vamirirei Jesu. Isu takasarudzwawo futi, asi tiri nechekure. Kana Pauro wakasarudzwawo, asi akanga ari nechekure. Pane vane 12 hatifanirwa kutora zvinzvimbo zvavo. Vakapuhwa zvinzvimbo zvavo kare kudenga. Pavanogara vanopaziva. Nesuwo patinogara dzimwe nguva tinopaziva, dzimwe nguva hatipazivi. Asi takamirira kuti tigopuhwawo pokugara, chituro chekugara. Vane 12 vakaita semiorivhi. Takati fambei mbichana tichienda kuvaprofita uko. Takazarurwa anotaura chiti iyi inhamo yechipiri. Asi takaenda kuna muprofita Zakaria tinoudzwa unzi chiratidzo chechishanu chechigadziko chomwenje nemiorivhi miviri zvatanzwa kuna zarurwa. Chingwa chazokosha sei chavhenekerwa nemiorivhi miviri? Nekuti miorivhi miviri yakavhenekera pane vakasarudzwa naKristu. Saka tiri kunzwa kunzi tabviswa pane pamwe patanga tisinganyatsonzwisisa chaizvo. Takaunzirwa pakanga pane vakasarudzwa naKristu.
neshoko ravakataura rakabva kuna Kristu. Murikuona? Nekuti zvakanga zviri zvingwa. Naizvozvo zvingwa zvakavhenekerwa nemwenje. Mwenje uri mukati meimba yaMwari haungavhenekere chingwa chiri kunze. Inovhenekera chingwa chiri mukati, chiri patafura. Ivo vakaita sezvingwa zviri patafura. Isu tiri zvingwa, but tiri zvingwawo zvedu zvine mbiriso. Zvikanzi pamashoko akataurwa navadzidzi vaKristu apa, pane mashoko akaita sezvingwa zvisina mbiriso zvinoiswa patafura yaMwari. Ivo vakaitwa zvingwa nekuti Ishe wavo Jesu Kristu wakanga uri zvingwa. Okay, hatisi kuzopedza nguva tiri ipapo. Ngatiende zvedu kuna chapter 4 yamuprofita Zekaria. Zvino mutumwa wakanga achitaurana neni wakasvikazve akandimutsa somunhu unomutswa pahope dzake. Musoro wenyaya unoti chiratidzo chechishanu chechigadziko chomwenje nemiorivhi miviri, chapter 4 yamuprofita Zekaria. Akati kwandiri, unovoneiko? Ini ndikati, ndakatarira ndikaona chigadziko chomwenje chendarama yose, chine hayana yacho pamusoro pacho, nemwenje yacho minomwe iri pamusoro pacho. Mwenje mumwe nomumwe uri pamusoro pacho une mupombi nomwe, uye miti miviri yemiorivhi parutivi rwacho, mumwe kurutivi rworudyi rwehayana nomumwe kurutivi rworuboshwe. Ndakapindura ndikataura nomutumwa wakanga achitaurana neni ndichiti, izvi zvinyiko, Ishe wangu? Ipapo mutumwa wakanga achitaurana neni wakapindura akati kwandiri, hauzivi here kuti izvi zvinyiko? Ini ndikati, kwete, Ishe wangu. Ipapo akapindura akataura neni achiti, ndiro shoko raJehovha kuna Zerubhabheri rinoti, hazviitwi nehondo kana nesimba, asi nomweya wangu, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Ndiwe aniko, iwe gomo guru? Pamberi paZerubhabheri uchaitwa bani. Iye uchabudisa ibwe rokumusoro, achidanidzira achiti, nyasha, nyasha ngadzive kwariri. Zvino shoko raJehovha rakasvikazve kwandiri richiti, maoko aZerubhabheri akateya nheyo dzeimba ino, maoko ake achaipedzisawo. Ipapo iwe uchaziva kuti Jehovha wehondo ndiye wakandituma kwauri, nokuti ndiani wakashoora zuva rezvinhu zviduku. Nokuti awa manomwe achafara zvikuru, achava rwonzi rwokuyera muruoko rwaZerubhabheri. Awa ndiwo meso aJehovha anofamba pose pose panyika yose. Awa manomwe zvimwenje zvinomwe. Chigadziko chomwenje. Chadzokera pazviri ipapo, nokuti zvinotaurwa kuna Revelation izvozvo. Ipapo ndakapindura ndikati kwaari, ko miorivhi iyi miviri kurutivi rworudyi rwechigadziko nokurutivi rworuboshwe zvinoti kudiniko? Ndikapindura zve rwechipiri ndikati kwaari, ko matavi awa maviri omuorivhi ari kumativi emiromo miviri inodira mafuta endarama pairi anoti kudiniko? Akandipindura akati, hauzivi here kuti izvi zvinyiko? Ini ndikati, kwete, Ishe wangu. Zvino akati, ava ndivo vaviri vakazodzwa vamire pamberi paShe wenyika yose. Vaviri vakazodzwa vamire pamberi paShe wenyika yose. Zvanzi chikara chakaita kunge chakavakunda, asi vakazomukazve vakakwira vakaenda kudenga. Miorivhi miviri. Zvikanzi vanhu, zvigadziko zvomwenje vanhu, vaprofita. Asi kana takatarisa kudaro, kana zvikanzi vanhu vaviri zvakaita saJohani nemukoma wake James, handi vanhu vaviri ivavo, zvichida zvinenge zvichitaura kuti rudzi rwose rwokutanga rwaJohani nerudzi rwose rwechipiri rwaJakobho. Hazvingangoreva chete kuti munhu mumwe chete sezvandakaita izvo, nemumwewo munhu sezvakaita mukadzi wangu, kwete. Zvinokwanisa kurevawo zvinhu zvaiitika panguva iyoyo. Saka tingazvifananidze nematestamende, kuti testamende yekare netestamende itsva zvinokwanisawo kuti pane nguva yekuwa kwazvo, zvisingashandiswe zvakanaka, zvoita kunge zvafa.
asi zvinozoita sei? Zvinomuka zvakare zvikanzwa mushure memai mumazuva 3 zvikakwira kudenga. Tinoziva kuti Kristu wakanga uri mumarinda kwemazuva 3 akamuka, wakazokwira kudenga mushure zvake haana kukwira musi mumwe chetewo, zvichida akakwira kwapera mazuva ane 40 zvichida kubva musi waamuka, zvichida on the 43rd day kubva musi waafa. Kana kuti on the 42nd day. Kwakanga kwasara vhiki rimwe kuti zvisvitse mazuva 50. Mazuva 50 achisvika Pentecost. Hatizive, vamwe vanoti aiwa, Kristu paakafa vanhu vakazogara nguva ndefu vasati vasati vasvika paPentecost. Kuti muzvitsvagire moga, muzvibatisise, muzvinzwisise zvinhu izvozvo kuti zvakanga zvakamira sei chaizvo muchienda mubhuku ramabasa avapostori, zvichida muchiverenga malast chapters emagospel oga, gospel raMateo, raMark, raRuka neraJohane, moverenga malast chapter awo, muzoverenga first chapter zvichida nesecond yamabasa avapostori. Okay, muzvinzwisisa mega, mobata chokwadi kuti chokwadi ndechipi. Nhasi kuzokuudzai chokwadi. Saka miorivhi miviri yatataura, takati nzvimbo tsvene yanga yakashongedzwa nechigadziko chemwenje chaivhenekera pachingwa. Chingwa ishoko. Chigadziko chemwenje chinenge chakavhenekera pamberi pane chingwa, mwenje uri pachingwa. Muri kuona manje? Saka zvinokwanisa kureva kuti isusu kana tichivheneka tinofanira kuvheneka mashoko echingwa akabva kuna vadzidzi vaKristu, mashoko echingwa akabva pagospel. At least tinoziva kuti gospel rose nderaKristu, kozoti tsambawo dzavaapostori namabhuku avo. Zvikanzi havana kunge vasina basa entirely. Pane zvingwa zvakanga zviri mavari, zvakanga zvisina umbiriso, zvaaivhenekera pachokwadi. Saka ivo vakaita sezvigadziko zvemwenje zvinovhenekera pachokwadi. Iyo zvokwadi ndiyo yatinoda kuti tione kuti pane ivo vange vari vadzidzi chaivo vaKristu ndeipi zvokwadi. Asi ndinoti pakutarisa kwenyu itai chinhu ichi. Pamabhuku ana James ana Petro ndo mabhuku akanyanyisa kukosha iwawo maviri. James uyu chingoti James andikati anga ari mukuru, anga ari munin'ina waKristu. Handifunge kuti ndiJames wokutanga. Asi Johane naPetro ndo vatinoziva ivo kuti vakanga vari vadzidzi vaKristu pane vane 12. Saka ndipo pandinge da kuti kana motarisisa kuti pane zvinoenderana nemutemo waMwari here, pane zvavanotaura zvisingaenderani nemutemo waMwari here. Izvozvo zvinhu zviviri izvozvo chete kana muchiverenga ndizvo zvamunofanirwa kutarisa mozvinzwisisa. Ndizvo here? Ava ndizvo yatipinde muchidzidzo. Tingarashikirwa nenguva tichiita zvinhu zvisina basa. Zvinhu zvose zvine basa zvaMwari. Tingati zvine basa zvazvienderana nechidzidzo, tikudzokera kumashure. Saka kuurayiwa kwaJohane Mubapatidzi, ndoda kuti mutange mafungisisa zvamuri kunzwa kunzi kuurayiwa kwaJohane Mubapatidzi. Chamunofanirwa kufungisisa pamusoro ipapo kuti mufungisise kuti Johane wakanga wakamirirei.
Johane wairevei? Akanga ari mutumwa, a messenger. Waigadzirirani Kristu kuuya kwake? Mapedzezvo rava kuvaprofita, moenda kuti Johani mashoko ake akanga akamirirei, airevei, aitaura nezvei? Muri kuzvinzwa? Ndozvamunofanirwa kuita kana muchifungisisa pamusoro paJohane Mubapatidzi, tichipinda pamashoko iwawa. Okay, kubva pavhesi 14. Zvino mambo Herodhi wakazvinzwa nokuti zita rake rakanga rakurumbira, akati Johane Mubapatidzi wakamuka kuvakafa. Saka masimba awa anobata maari. Vamwe vakati ndiEriya, vamwe vakati muprofita wakafanana nomumwe wavaprofita. Asi Herodhi wakati achizvinzwa akati ndiJohane wakamuka uya wandakagura musoro. Nokuti Herodhi wakanga atuma vanhu akabata Johane akamusunga mutorongo nokuda kwaHerodhiasi, mukadzi waFiripo munun'una wake, nokuti wakanga amuwana. Nokuti Johane wakanga ati kuna Herodhi, hauna kutenderwa kuti uve nomukadzi womunun'una wako. Herodhiasi akamuvenga akada kumuuraya akasagona. Nokuti Herodhi wakanga achitya Johane, achiziva kuti munhu wakarurama mutsvene, akamuchengeta zvakanaka. Wakati amunzwa akakanganiswa kwazvo, akasifara kumunzwa. Wakati amunzwa akakanganiswa kwazvo, akasifara kumunzwa. Asi zuva rakafanira rakati rasvika, Herodhi nezuva rokuberekwa kwake akaitira madzishe ake navakuru vezviuru zvamazana navabati vakuru veGarirea mutambo mukuru. Zvino mwanasikana waHerodhiasi amene wakapinda akatamba akafadza Herodhi navakanga vagere pakudya naye. Mambo akati kumwanasikana, kumbira kwandiri chaunoda ndikupe. Akamupigira achiti, chaunokumbira kwandiri ndichakupa, kusvikira pahafu youshe hwangu. Akabuda akati kuna mai vake, ndichakumbireiko? Vakati, musoro waJohane Mubapatidzi. Pakarepo akakurumidza kupinda kuna mambo akakumbira achiti, ndoda kuti mundipe mundiro iko zvino musoro waJohane Mubapatidzi. Mambo akazvidya mwoyo kwazvo, asi wakanga asingadi kumurambira nokuda kwokupika kwake uye nokuda kwaakanga vagere naye pakudya. Pakarepo mambo akatuma muru akarayira kuti auye nemusoro wake. Akaenda akamugura musoro mutorongo, akauya nemusoro wake mundiro akaupa musikana. Musikana ndokuupa mai vake. Vadzidzi vake vakati vachizvinzwa, vakauya vakatora mutumbi wake vakaviga mugwiri. Herodhiasi wakanga ari mukadzi wemukoma waFiripi. Akamutora mukoma wake nofunga anga achiri mupenyu. Pane chimwe chinhu chakaitika ipapo, zvikanzi iwe haufanirwa kunge uri mukadzi womukoma wako. Chinoitika ndechekuti, edza ndimbokuudzai, kana wakanga une ruoko rwokuti wakauraya mukoma wako, iwe haungatore mukadzi wake. Kwauri mukoma wako achiri mupenyu, muri kuzvinzwa? Zvakafanana nekuti Dhavhidhi wakanga usingafanirwa kutora mukadzi waUriya, nekuti kuna Dhavhidhi Uriya wakanga uchiri mupenyu. Uriya wakadzoka ukarwa naye, Mwari achimuita sei? Achimurwira. Muri kuzvinzwa? Uriya mwanakomana waUriya, Soromoni, wakava mambo. Soromoni akabva mumaloins aDhavhidhi, haana kubva mumaloins aUriya. Asi mukadzi wakanga ari waUriya. Saka zvinzi Soromoni, nyange zvakare mwanakomana waDhavhidha, mwana waUriya. Haungatore mukadzi womukoma wako kana uriwe wakauraya mukoma wako. Hazviite. Zvipere kuti kana patone mumwe munun'una wako atore iyeye. Yatimbodaro. Ko upombwe hwakanga hwaitika apa ndewei? Vanhu vane ukama ka? Chakanga chichirambwa naJohane Mubapatidzi chii? Mukadzi chifeve. Mukadzi chifeve. Muri kuzvinzwa?
chifeve chiri kukanganisa ushe. Chifeve chakafanana nani? naJezebheri. Chifeve ichocho hachina respect. Zvakafanana nani? naAtaria. Chinouraya. Iwe haungaite ruchiva rwokutora mukadzi womukoma wako, hazvibvumidzwe ari mupenyu, hazvigoni. Asi uyu Herodhi paakatora mukadzi uyu, Herodhi vanhu vaifunga kuti muEdhomu. Herodhi wakanga uri muEdhomu hongu, asi wakanga uri muJudha, wakanga uri muJuu, waitevedzera tsika dzamaJuu, wakanga utori mukuru wamaJews. Nyangwe nababa vake vakanga vari vakuru vemaJews. Wakarerwa muchiJudha, murikuzvinzwa. Saka wakanga usaonekwa semunhu waEdhomu, wakanga uchionekwa semuJudha, kwete muJudha wekuti akazvarwa naJudha, kwete muJuu, munhu anotedzera nzira dzaMwari. Tinongovati vaJudha vose. Naizvozvo waifanirwa kuchengetedza mirayiro yaMwari. Johane Mubapatidzi wakamuudza kuti waposha mirayiro yaMwari. Unoita kunge une zivo, but hauna zivo. Haungatore mukadzi womukoma wako, hazvitenderwe. Kwezvizvi kumarudzi edu, ndakambozvitaura handiti kuti unokwanisa kurara nemukadzi womukoma wako kana womunun'una wako kana anga asingaite asingabereke, womuitira vana achiri mupenyu hanti. Asi hazvireve kuti unotora mukadzi kuti aite wako. Kana warara naye wangorara for the purposes yekuti ave nemwana chete. Ndizvozvo. Zvida kamwe chete kari koga kakadaizvo. Oita nhumbu, oita mwana. Kana pachidiwa mumwe mwana, zvinokwanisa kuitika futi. Kana kuti mumwe wavaning'ina wako unokwanisa kupindira kuna maiguru, poita mumwe mwana. Worudzi rwani? Rwomukoma wako, nekuti iwe nemukoma wako makafanana, kama makabuda mudumbu ramai mumwe chete nababa wenyu mumwe chete. Naizvozvo iropa rimwe chete. Vana vavechi vemukoma. Hazvireve kuti wakufanirwa kufara naadzimai vake, kwete. Mukadzi unofanirwa kunge achifara nemurume wake, uyezve hamungoonana nguva dzega dzega pamunongoti mawana chanzi yekuti mava pamwe chete makurara bonde ayo, kwete. Hazviri kudaro. Zvofanirwa kunge zvakatorongeka kuti baba vachi vari kunetsa nekuda mumwe mwana. Izvi zvaitotaurwa kanyangwe pane mumwe mukuru anenge aripo, moita mwana. Vakuru vaya vanenge vakangozvivanzawo mukati mavo havazvitauri, vachiziva kuti mwana ndiwani, ndomun'ina, asi mwana ane zita remukoma. Nyangwe pachitupa pake panenge pane zita remukoma. Nyangwe nhaka yake yevana ivavo haiende kuna bamunini, kwete, inogara iri muzita remukoma. Vana vavachaita vana vomukoma, vazukuru vemukoma. Ndizvozvo izvo. Saka ipapo akanga aposha Herodhi kugamuchira zvinhu zvakadaro kubva kuchifeve. Pane chimwe chinhu chaitika naHerodhi. Herodhi waifarira zvikuru Johane Mubapatidzi. Zvikanzi waimukudza semuprofita, chinhu chakanga chisingawanikwe pamaJudha mazhinji, maJews. Zvikanzi Herodhi waimufarira nemuprofita achiri mupenyu, semuprofita achiri mupenyu. Zvikanzi paakamanikidzwa nemukadzi wake Herodhiasi kuti amusunge, zvikanzi wakamusunga zvake, asi akamuchengetedza zvakanaka. Waifarira kumunzwa.
zvichireva kuti kutsiurwa kwaakaitwa nanhingiriri naJohane Mubapatidzi akanga akunzwa, asi pane chinhu chakaitika ipapo chisakarurama. Herodhi wakatya Herodhiasi kupfuura Mwari. Mukuzvinzwa? Herodhi wakatya Herodhiasi kupfuura Mwari. Tinozviziva sei? Johane Mubapatidzi wakanga uri mutorongo, Herodhi achigara naHerodhiasi. Haana kuda kumubuditsa, haana kuda kumuregedza achienda, haana kuda kuita sei? Kutonga pamusoro pemukadzi wake. Mukadzi wake aiti Herodhi Johane Mubapatidzi ari kufamba achiparidza kuti ini ndiri mhombwe ini, saka musunge. Handidi kuti aparidze kuti ndiri mhombwe. Asi uri mhombwezve, unogoregerei kuti vanhu vatadze kuparidza kuti uri mhombwe? Kana zvichiti hauzi mhombwe, chidzokera kune murume wako. Kana zvichiita, kana zvisingaite, wotoita sei? Wotofamba-famba, woshayika kubva pane murume iye. Herodhiasi akafunga kuti ndirashikirwe neumambo ini, kuti ndiri mukadzi wavamambo. Wakanga atoita kunge wabatanidza ushe huviri ipapa, nekuti vanhu ava vakanga vane nzvimbo dzakasiyana-siyana dzavaitonga. Iye wakanga watova kwini wenzvimbo mbiri, ndokuona kwake. Akati ndirashikirwa nezvinhu zvakadaro hazvina basa. Inzwi raMwari harina basa. Wakandiisa pachigaro chaIsraeri kuti ndive nevarume avo. Mukadzi wakanga wapinda uyu wakanga ari nyongorosi. Varume vakanga vaiswa naMwari pachigaro ichocho, nekuti vakanga vari maJudha aida zvinhu zvaMwari. Pakaitika chii ipapo? Pamutambo iwowo wakaitika zvinonzi pakatambwa, Herodhi akaita mhiko. Herodhi wakaita mhiko. Munofanira kuziva kuti kana tichiti Herodhi it's a title. Pane vamwe ana Herodhi vanga vatoripo kudhara. Pane Herodhi mukuru wokutanga, ndiye akanga ari muJudha akakwana, akadzidzisa vana vake nzira dzechiJudha. Uyu akatonga atova Herodhi muduku waitevedzera Herodhi mukuru, asi akanga asina nzvimbo yose yaitongwa naHerodhi. Wakanga uchitonga kanzvimbo kadiki, kumwe kwanga kune vamwe vakanga vachitonga. Nzvimbo dzacho dzinenge dzapatsanurwa navaRomawo vakanga vane kanzvimbo kavo kavaitonga. Mazviona manjikana. So musi wemutambo akaita mhiko. Aita mhiko kudaro, musikana akauya neshoko rakamukanganisa, shoko rakanga asingawirirani naro, nokuda kwokuva muJudha kwake, nokuda kwokufarira Johane Mubapatidzi. Asi chitarisai zvakaitwa naHerodhi. Wakatya Herodhiasi, wakatya vanhu vakanga vari pamberi ipapo, wakatya nekamusikana kakuti akarambire zvakanga zvataura. Ipapo ndo patinoonekwa musiyano wedu pakuva vanhu vaMwari kana kuti hatizi. Kana zviuya kune zvinhu zvaMwari, nyange wanga waita mhiko dzakaita sei, unofanirwa kudzityora mhiko idzodzo. Kana uchifila kuti une mungava kune munhu wanga waitira mhiko idzodzo, womuitirawo nedzimwe nzira, womukompenseta in another way, nedzimwe nzira, womuripira nedzimwe nzira. Kana zvichiuya pashoko raMwari, kana wakanganisa unokorekta. Herodhi haana kuita izvozvo. Wakaendera mberi nekuita chinhu chaakanga asingafariri. Aitya kunzi munyepi navakuru vezana namakurukota ake ose akanga aunganidza. Zvikanzi wakazochinja pfungwa dzake, anzwa zvakanga zvataurwa nemusikadzi uya. Tinonzwa nyange madzimambo mamwe achichinja pfungwa dzake. Soromoni pakauya nechikumbiro chakanga chaitwa naAdhonija naamai vake, akambenga avimbisa kuti achaita zvavanenge vataura, nekuti vanga vamuita kuti apike kuti aite sei, haavarambire chikumbiro chavanga vaita. Zvikanzi Adhonija kana kuti Adhonaya
zvamunotaura muchitanda. Adonai, ndinoti Adonija, wakumbira kuti chi apuhwe mukadzi wababa vake aite mukadzi wake, mukadzi wababa vake Dhavhidhi. Dhavhidhi haana kubvira arara naye zvepabonde zvekuti vanenge vachipfekedzerana, kwete. Waingorara naye kuti adziswe naye chete. Zvepabonde zvakanga zvabva kwaari, wanga usingadi kuzvinzwisisa nekuti zvakanga zvamupinza pamatambudziko makuru muupenyu hwake. Kati zvino musikana uyu ndongorara naye kwetu, nguva shomanana yandinayoyo ndofa, ndomusiya. Aiwa, ngaawanikwe chi nemumwe murume zvake, ndafa. Asi chiri iri mhandara. Hazvinei kuti mukadzi iye akanga akanaka sei, asi paakakumbirirwa naAdonija, Soromoni wakachinja pfungwa dzake zvikanzi handingakupei izvozvo zvamuri kundikumbirira. Muri kutomukumbirira nechi noushe hwanguhwo hwandapuhwa. Asi naizvozvo Adonija anofanirwa kufa. Adonija wakamhanya achitiza kubva kumba kwake paakanzonzi anotsvagwa naSoromoni kuti aurawa. Adonija wakapedzisira waurawa. Soromoni, chikuru ipapo ndechekuti Soromoni wakachinja pfungwa dzake nekuti zvakanga zvasajestwa namai vake zvakanga zvisingaite. Ko Johane Mubapatidzi wakatadza sei? Ndakuti Johane Mubapatidzi. Herodhi wakatadza sei kuchinja pfungwa dzake nokuda kwechinhu chinonyangadza chekuti munhu waMwari angaurayirwe kuti munhu angotamba zvake. Munhu waMwari angaurayirwe nekuti chifeve chakumbira. Wakatadza kuchinja pfungwa dzake sei? Musava vanhu vanotya vanhu, nyangwe maita mumiko. Nyangwe makaita miko kuhurumende chaidzo. Musava vanhu vanotya kuchinja miko dzenyu nokuda kwaMwari. Miko dzenyu dzingamire pane zvimwe zvinhu zvose, asi nokuda kwokuti maziva shoko raMwari, shoko raMwari rinokutongai, murambe. Muti tanga takaita mhiko zvangu, asi handichada, ndinenge ndichikanganisa Mwari. Ndizvo zvakanga zvakafanirwa kuitwa naHerodhi izvozvo. Kuti kana pauya pashoko raMwari kwete, ndakuchinja pfungwa, ina handichaita izvo zvandanga ndida kuita. Ndachinja pfungwa. Shoko raMwari iguru. Mirayiro yaMwari mikuru. Muri kuzvinzwa? Chiri kuitika ipapo ndechekuti ndambokubvunzai kuti Johane Mubapatidzi wakauya achiita sei? Zvaaita zvaireve chii? Zviri pepo ndezvekuti Johane Mubapatidzi wakauya achiparidza mirayiro yaMwari, kuti vanhu vatendeukire kumirayiro yaMwari, vaite kuda kwaMwari, vabve pane zvakaipa zvavo vadzokere kune mirayiro yake yose ine gumi, vade Mwari wavo kupfuura zvimwe zvinhu zvose, uyezve vaitire hama dzavo zvakanaka, vaitire vokwavo zvakanaka. Ndozvakanga zviripo izvozvo. Saka Johane Mubapatidzi wakanga wakamirira murayiro waMwari. Zvikanzi dzokerai pakururama, dzokerai pakururama. Asi Kristu uchakuisai kuutsvene. Johane Mubapatidzi wakangouya uchiti itai zvakanaka chete. Kristu akati ndinouya neutsvene. Pane zvakasiyana ipapapo. Pane zvakasiyana. Kubva pamirayiro yokutanga yaipuhwa vaRevhi, tinounzwa kunzi vaRevhi vakanga vasingangoita zvinhu zvaingoitwa navanhu vose, vaiita zvinhu zviri pamusoro pavanhu vose. Vaitsetsenurirwa murayiro kuti vaite zvakanyanyonakisisa zvaMwari, zvikanzi ndokuva nohutsvene, kuti tingadya maconflex tose zvedu. Asi Mwari anokwanisa kutoti aiwa ina ndiri kuti mudye maconflex nemilk, imi ndakauya kutsaurai muri vanhu vangu. Muri kuzvinzwa izvi?
Zvingangoitwawo nevanhu vose vari ordinary handingavape mhosva zvangu. Asi imi munofanirwa kutsvaridza zvakanakisisa zvekumaconflicts nemilk azviite. Dai matodya riri Cerelac chairo chairo. Maona? Isu todya chii? Cerelac. Ndizvo zvinenge zvichidiwa naMwari. Tava nohutsvene kana tikaita izvozvo. Kuri kuita makaro ekuti haiwa ndinoda maconflicts chete. Kana Mwari asina kutarisana ndakachidya maconflicts dzimwe nguva dzose idzi. Nemusi weSaturday ndozoregedza kudya maconflicts. Ndoita chii? Ndodya Cerelac. Handizvo. Tinofanirwa kutsarudza zvinodisiswa naMwari. Ndizvo zvino utsvene, ndizvo zvakawira Kristu izvozvo izvo. Tabva pane zviri ordinary zviri kutaurwa nani? naJohane Mubapatidzi. Tapinda pane zvakatsetsekesa. Handizivi kuti ndaparidza zvakakwana here. Tochipinda pashoko racho chairo chairo. Zvino mambo Herodhi wakazvinzwa nokuti zita rake rakanga rakakurumbira akati, Johane Mubapatidzi wakamuka kuvakafa, saka masimba avo anobata maari. Amen. Ndo patinonzwa kunzi Johane Mubapatidzi wakanga une simba. Pose apa tinombonzwa kunzi Johane Mubapatidzi wairapa kana kuti waiita sei. Taingonzwa kunzi waiparidza nokubhabhatidza vanhu. Asi pana Herodhi ndo pakutanga kunzwa kunzi waibata namabasa esimba. Hatisi kudhisimisa, hatisi kurashira kure kuti kuparidza zvinomutsindo ibasa resimba. Kwete. Kana kuprofita ibasa resimba. Kwete. Asi anokwanisa kunge aitawo zvinoitwawo navaprofita zvokurapa. Zvikanzi Herodhi paakazvinzwa akafara paakanzwa kunzi Jesu ari kuita zvinhu. Ndokuzvinzwa. Zvikanzi munhu waMwari haangafire muguruva, wamuka zvakare. Munhu waakanga auraya akafara kunzwa kunzi wamuka zvakare. Wakati chii? Mwari wandisunungura. Muprofita wadzoka. Mhosva yangu yaita sei? Yaregererwa. Mwari angaregerere vatsvene vake vachipararira muguruva. Ndizvo zviri pa. Zvikanzi Jesu waizikanwa zvakanyanya. Herodhi wakanga une shungu yekusangana naye. Dai Jesu akasangana naHerodhi aingomudza zvinhu zvimwe chetezvo kuti siyana nemukadzi wawakatorawo. Handi wako. Zvichida this time waizomusiya. Zvaakanzwa kuti Johane Mubapatidzi wamuka, wakadii kusiya mukadzi wake. Nyangwe paakanga afa, paakazvidya mwoyo, wakadii kusiya mukadzi wake. Wakarambirei anaye. Zvikanzi mweya waJohane Mubapatidzi wapinda muna Kristu. Saka masimba andiri kunzwa ose ari kuita achibata maari. Johane Herodhi kupfuura vaJudha vazhinji waivimba kuti Johane Mubapatidzi muprofita wakabva kuna Mwari. Zvairambwa navaJudha namaJuzi mazhinji. Makanzwa imi pakuverenga kwenyu magospel zvichinzi Jesu ndiani? Jesu akabvunza vadzidzi vake achinzi vanhu vanomboti ndini aniko? Tichazozviita zvedu pane zvidzidzo zvinoteera nekuti tichasvika ipapo paanozvibvunza. Tinozviwana ipapo panguva yaakanga akuda kunoenda kunofa towards the end. Kuti vanhu vanomboti ndini aniko? Achibvunza vadzidzi vake. Apa tinonzwa zvichitaurwa pamusoro paHerodhi. Zvikanzi vamwe vakati ndiEriya, vamwe vakati muprofita wakafanana nomumwe wavaprofita.
Asi Herodhi wakati achinzwa akati, ndiJohane wakamuka uyu, uya wandakagura musoro. Amen. Kugurwa musoro kwaJohani zvinomirira kuurawa kwomurayiro. Wagurwa musoro, washayiswa simba. Murayiro wakanga usisina basa. Zvikanzi murayiro wamuka. Nani naHerodhi, murayiro wamuka. Unongoti murayiro wamuka sei uwo uchiusayisa simba? Ramba kaHerodhiasi tizive kuti murayiro wamuka. Ava vamwe vari kutotaura zviri nani kuti ndiye Eriya kana kuti ndiye mumwe wavaprofita. Vari kutotaura zviri nani. Uri kutoziva kuti Johane Mubapatidzi unomirira murayiro wamuka. Naizvozvo murayiro wamukazve. Chiramba kamukadzi wako usunungurwe pamangava ako aya. Zvichidaida kuzviita pamberi paJesu. Kuti haiwa Jesu ataura zvakati, ini ndakukusiya mukadzi wangu. Ndakuteverera zvinotaurwa naJesu. Hatizivi. Asi tinozonzi wakazviita mbiri yekuda kuuraya vanhu vaiteverera Jesu mushure. Wakauraya Jakobho mukuru waJohani. Wakada kuurayawo Pita akazosunungurwa nengirozi. Ngirozi yakauya ikamusunungura mutorongo raakanga ari, achitonzi mangwana tichamutonga nekumuuraya naHerodhi. Shave rake rokuda kuponda vanhu vanenge vabva kuna Mwari rakanga ramubata zvakare. Hanzi ndiJohane wakamuka, uya wandakagura musoro. Musoro wake wabuda zvakare pamutumbi wake. Wadzoka. Uyai muzonditongazve, Ishe wangu. Ndine mhaka ndakafanirwa nekutongwa. Asi nokuti Herodhi wakanga atuma vanhu akabata Johani akamusunga mutorongo nokuda kwaHerodhiasi, mukadzi waFiripo. Ngomu wakaenza Firipo. Munun'una wake. Nokuti wakanga amuwana. Iyo nyaya yekudherera afana iyoyo kuti nani mukadzi wake unoda kutongorara naye. Unodira. Fanga zvinoita madhara edu aya ekunhengekera echichangana. Ndechichangana. Ekulovhilda. Ekuti kana mukadzi musha achitombouya mumhuri unombotanga amborarwa naye nemadhara. Nababa wako. Uzoenda zvako wozotora zvako mukadzi waita wako. Nokuti Johani wakanga ati kuna Herodhi, hauna kutenderwa kuti uve nomukadzi womunun'una wako. Herodhiasi akamuvenga, akada kumuuraya, akasagona. Nokuti Herodhi wakanga achitya Johani, achiziva kuti munhu wakarurama, mutsvene, akamuchengetedza zvakanaka. Amen. Chatiri kurakidzwa apa ndechekuti Herodhi waitya murayiro. Waida kuchengetedza murayiro zvakanaka. Asi pane ikaka akakoga, wakachengetedza murayiro uri mutorongo. Wakati ndakamubudisa kunze uko, handizivi zvinoitwa naHerodhiasi. Kutomugarisa ari mutorongo akachengetedzwa navarindi vangu, asingafambe-fambe. Nekuti Herodhiasi angabuda akamutsvaga kunze uko akamuuraya. Muri kuzviona? Saka in a way, Herodhi wakanga uri munhu aida kuprotekta murayiro. Ndozviri kutaurwa. Ko sei pachinhu ichi usina kurengedza Herodhiasi achienda? Pane chinhu changa chiri pana Herodhiasi chaaitya. Hatizive kuti chii. Pane chinhu changa chiri pana Herodhiasi chaaitya. Herodhiasi anga nesimba rei? Hatizive. Asi Herodhiasi waida kuparadza murayiro.
Asi Herodhi wakati murayiro uchamira. Hazvina basa kuti une simba pamusoro pangu, murayiro uchaita sei? Uchamira. Haungaparadzwe, ndichauchengetedza. Tamboverenga kune zvimwe zvinhu kunana zvakazarurwa. Tikaverenga kunani namuprofita Zekaria. Wakaipa unouya uchitsvaga kuzoparadza murayiro. Wakaipa haadini murayiro. Unotoona zviri nani kuti muti mose muri waJesu asi musingatevedzere murayiro. Muchingovimba zvenyu kuti neimwewo nzira muchaponeswa. Musingabate murayiro, musina hanya nawo. Wakaipa unorwa nemurayiro. Haarwi nekuti imi mati muri vaJesu. Nekuti makati muri vaJesu naiyewo anoti ndiri muvaJesu futi. Ko sei muchiita musingaite zvandinoita? Unonzwa? Naiye wakaipa anoti ndiri waJesu futi. Asi ndichiziva kuti anenge achireva nhema. Nekuti munhu anenge ana Jesu mukati anotevedzere murayiro. Wakaipa haana mhosva nemunhu usingatevedzere murayiro. Unoda unotevedzera murayiro, ndiye waanovengana naye. Nekuti dai vose vasingatevedzere murayiro vari munyika vangadai vakaparara. Asi unotovaregedza kuti vaite zvavanoda vachibudirira, vachiwedzera neuhipi hwavo, vachiwedzera neuruvengo, nekutaura zvisakarurama, noupombwe, nokungozvisvibisa nekuzvinyangadza nezvinhu zvangowanda-wanda. Manje amazeretse nemabharanzi, achaziva kuti ari kuenda kupi, kana kuti ari kudzoka here, kana kuti ari kuita sei. Nezvinhu zvavaingoteverera zvina basa zvaSatani. Wakangovaregedza vakadaro. Nanhasi anongovaregedza vakadaro. Anonyatsoziva kuti hapana chavanoita. Asi vari mukereke vanoda kuchengetedza murayiro, ndiye anenge achida kuti vatyore. Naizvozvo kana uchida kukama naKristu, kana uda kukama naKristu, kuva waKristu, chengetedza murayiro yaMwari. Ndokuva naJohane Mubapatidzi. Isusu kereke yedu iri pana Johane Mubapatidzi. Ndopayakatangira ikauya pana Kristu Jesu mambo. Zvichireva kuti utsvene hunotevera kubuda kubva pamurayiro, kubva pakururama. Zvikanzi Johane Mubapatidzi wakanga uri munhu akarurama. Naizvozvo tinosimbisa murayiro waMwari tichitsvaga utsvene muna Kristu. Utsvene hwakaoma kwachivha, hauzongo achivha uchingofamba zvako netsoka uchingoti handichava mutsvene. Tinotousenzerawo futi. Tinousenzera nekuita sei? Nokutya zvakaipa. Zvikanzi ndouchenjeri. Kutya Mwari ndoruzivo, kunzvenga zvakaipa ndouchenjeri. Yatitye Mwari. Tityewo navaprofita vake ana Johane Mubapatidzi kuvaitira zvakaipa. Nekuti tingaore nehonye fange zvakaita Herodhi. Yatichengetedzei murayiro waMwari. Yatiregedzei kugura murayiro musoro. Kana wagura musoro wemurayiro, zvinoreva kuti wabvisa zvitsvene zvinodikanwa pamurayiro. Washayisa murayiro simba. Washayisa Jesu simba. Yatiregedzei kugura musoro wemurayiro. Yatifarire vaprofita vaMwari, nekuti ndiko kutya Mwari. Asi tinoziva sei kuti vaprofita ava ndevazvokwadi? Makapuhwa testi yekuti muzive kuti muprofita uyu ndevazvokwadi. Ndakakupai, ndogara ndichikupai muenzaniso wavaBheria kuti vainoita sei. Kubva pavaBheria ipapo ndo patinowanawo kuti muprofita ndewe nhemawo. Nekuda kwokunzvera magwaro, nokunzwa kuti zvinoenderana here nezvakataurwa navaprofita, zvinoenderana here nezvinodiwa kumurayiro, zvinoenderana here nezvakataurwa naJesu Kristu. Hazvina kuita kuti vapostora vakawanda sei panyika kana vasingataure zvinoenderana nezvinhu izvozvo izvo. Havasi pana Mwari. Vaprofita venhema vanotitsausa kubva kuna Mwari. Musagura musoro wemurayiro.
musagura musoro wavaprofita, nokuti musoro wavaprofita ndiwo murayiro, ndivo vanotidzosera kuna Mwari, ndivo vanotidzosera kumurayiro, ndivo vanotidzosera kune chibvumirano chatakaita naMwari, kumacovenants aMwari. Asi zuva rakafanira rakati rasvika. Zuva rakafanira, inzwa ipapo. Zuva rakafanira. Kana ndakati zuva rakafanira munonzwe chii? Endai kuchapter 4 yaRuke. Satani zvaakanga akoniwa, Satani zvaakanga akoniwa naJesu, hanzi wakamirire chii? Zuva rakafanira kuti risvike, kuti azomuita sei? Azomuedza futi. Mwari wakanaka ati. Zvikanzi shoko raMwari rinozviita sei? Rinozvitsanangura roga. Hapana pandinouya namano ndichibva nawo mbembesi. Isikazivi kuti mbembesi zvinoreve chii. Ndakazozviudzwa zvangu nezuro kunzi zvinoreve chii. Nezuro 4 July 2021. Hapana kwandinobva nemurayiro mbembesi ndakauya, kana kuti nepfungwa dzangu mbembesi ndakauya ndikasvika pashoko raMwari. Maona manje. Munotaura unzi Satani zvaakakoniwa naJesu, Jesu achiti zvakanyorwa zvichinzi vaBheria. VaBheria ndivo vanoti chii? Zvakanyorwa zvichinzi anti. Nekuti ndivo vanonzvera magwaro. Vanoti kana vanzwa shoko vaenda vanonzvera magwaro kuona kuti zvataurwa ndizvozvo here. VaBheria vanonzvera magwaro. Kristu ndizvo zvaaita, zvakanyorwa zvichinzi. Kristu akanga akabata magwaro, akanga ari maari, akanga achiaziva, anga asingadi kunonzvera fange zvatinoita isusu. Ndakakuudzai kuti inini makanditi ndishaiki bhaibheri munenge matondikwadza. Hongu dzimwe nguva ndikatadza kuitawo zvangu chinhu chakaipa, asi munenge matondikwadza because ndo upenyu hwangu, ndo life support system yangu. Munenge matondibvisa palife support. Maura kungoti ndichingoenda zvangu ndichivhaya, hamuchandida. Unaona? Zvikanzi Herodhiasi wakamirira nguva yakafanira, zuva rakafanira rakati rosvika rekuti Herodhi aedzwe futi kuonekwa kunzi wakamira here naJohane Mubapatidzi. Wakakundikana, akavambirwa kure, wakanyengetedzwa neswiti, akanzwa switi ichinaka, akabva apenga neswiti yakanga yanaka iye. Akati wandipa chinhu chinonaka nhasi, ndinokuitira zvose zvaunoda. Apo pane vakuru vehondo, pane vakuru makurukota ake, pane vanyarikane vazhinji namamwe madzimambo akanga aripo. Hazvida kuona kuti ndewe inzwi rake here. Kana asina kumira nenzwi rake tichamushora zvimwe zvekuti hapana mumwe munhu anozomuteerera futi. Mazvinzwa manje? Kunzi munhu unonyepa, mano aSatani iwawo, mano aHerodhiasi, mano aSatani. Nyoka yakanga yadzoka futi kuzoidza Herodhi. Herodhi waida kumira nekuchengetedza zvinhu zvaMwari, kuti iwo Herodhiasi haungazviwani. Ndomisa mutorongo, ndomuisira varindiri vangu, haungamubati, ndopora nchimupa makeke netosi tunonaka twaanoda ari mumo, achigara zvakanaka, achibatwa zvakanaka. Haangashayiwo chekudya mangwanani, masikati, manheru. Haangashayiwo kana nevanhu vanenge vachiuya kuzoteerera zvaanenge achitaura. Neniwo ndichapota ndichienda iko kunoteerera zvaanenge achitaura, uye kana kuchida kumuuraya. Asi Satani wakaramba zvakakamira kure, achivira neshungu. Wakanyarara kuti nwi, uchizvidya mwoyo, kusvikira musi webirthday raHerodhi. Dzambonwira-nwira, dzakuitisa zvivimbiso zvisina basa. Akupika zvisina basa. Herodhiasi akabva amuwana. Haiwa, tomirira ipapo nhasi.
Amadiwa, chengetedzai murayiro waMwari. Ndiye Mwari woga akakubuditsai chii? MuIgipita, muSodhoma, nerimwe zita rinonzi Igipita. Makanga muri pasi pohuranda hwaSatani, makabudiswa. Musadzokerezve. Musabvume kuedzwa naSatani zvakare kuti mudzokere ipapo. Kana wakazviziva kuti ndakuda kubatwa naSatani ipapo, chinja nyangwe nemhiko dzako dzawanga waita. Uti kwete, ndiri munhu waMwari ina, ndipikiswe naSatani. Udzokere pana zvinhu zvaMwari. Ndiye Mwari wako woga. Satani chifananidzo icho. Chifananidzo chinoteverwa navanhu vazhinji. Usarashika nokuteverera vanhu ivavo. Ita kuti zita raMwari rikudzwe. Urireve muzvokwadi. Uchengetedze maSabata pakati pako naMwari. Ndiro runyararo nerugare ruri pakati pako naMwari, nepakati pako nehama dzokwako. Hama dzokwako. Chengetedza zvinoreva madzibaba. Madzibaba enyu ndo vaIsraeri. Shoko renyu ramakanzwa randanga ndichitaura kuti Soromoni wakaita chakati, Ataria wakaita chakati, Dhavhidhi wakaita chakati. Ndo madzibaba enyu. Inzwai zvaari kutaura mubhuku nhoroondo idzi nemurau uyu navaprofita. Ndo madzibaba enyu. Vateererei, muvanzwe. Nhasi uno Johane Mubapatidzi ndiye baba wenyu. Ndiye wakanga wakamirira murayiro kuti tigotsvaga utsvene munani? Muna Kristu. Zvikanzi usauraye. Usagura musoro waJohane Mubapatidzi. Usagura musoro wemurayiro. Usabira murayiro. Usapombe. Pakuti wakabatira pane murayiro mbichana, unobatira futi pane zvinhu zvouhipi. Usareva nhema pamusoro pemurayiro. Just to get around kuti uavoide kunzi une mhosva. Uchifunga kuti unonyengera Mwari. Haunyengeri Mwari. Mwari anoziva kuti une mhosva chete. Kana wakada kuita zvinhu zvaSatani kwechinguva shoma, Mwari akazvitarira, anokuzviona, naSatani ari kuzvizivawo. Anga akamirira nguva iyoyo kuti akubate pachinhu chako zvakaipa. Naizvozvo unoshandisa ruchiva, unoshandisa kuchochora kwako, kushuwira zvakaipa zvinenge zvichiitwa navakaipa, kuti akubate, akutrepe, akuisa mumambure make, kuti udururirwe mweya wakaipa pamusoro pako naMwari. Nokuti wavenga mazano ake. Kana wavenga mazano ake, anokupa kuna Satani kuti aite zvaunoda naye. Asine shungu newe, ari kukudzora. Unonogwesha nekuchema uri ikoko, svikira wawana nzira yako woga yokudzoka kuna Mwari. Watindivara nekutambudzika, wavarengenya. Zvichida uchawana Mwari. Handi nyore. Satani haadi kukuregedzera nokukurumidza. Akambokuwana atambura, sekuwana kwakazvita Herodhi pano. Ambotambura nekumutsvaga. Haiwa hama dzangu, garai zvakanaka. Mwari ngaakomberere shoko rapinda mamuri, mupfungwa dzenyu nemundangariro dzenyu. Ngarigare mumwoyo menyu, muchitya kugura mirayiro yaMwari. Mwari akuvei nemi kusvikira tichisangana zvakare. Muzita raBaba neMwana neMweya Jehovha Mwari wangu. Ivai nevanhu venyu. Amen. Ndini wenyu muparidzi anoti kusvikira tichisangana zvakare, Mwari akuchengetei. Amen. Amen.